Zita rangu inini ndinoitwa Blandina Gapa. Eh, ndinogara pa 7176 kuwadzana 5. Saka nyaya yaitika pano ndeyekuti makuseni pane musikana anga achiita duty. Musikana uyu angomuka ndokunga kuma past 5 to 6 achitsvaira hake panze. Apedza kutsvaira panze, akutsvaira kuseri uku ndopaasangana nekarusero kakaripo. Karusero aka kakamoneredzwa zvuma zvitatu, cheblack, chewhite nechered, chakatenderedza rusero rwacho irworwo. Mukati merusero mamuine vhudzi nematumbu anga arimo. Asi hatingati hedu matumbu aya ndeemunhu, but vanga vachingotaurawo, vanga vachiti matumbu anenge emwana mudiki here, anenge ekudii here, ameno. Zvadaro saizvozvo izvi, abva azo musikana uyu anga achiita duty abva adeedza musikana wangu uyu ari apinda apo, akati uya uone Mai Kimbari zvaitika. Mai Kimbari vaya vaenda vaona, vabva vadzoka, ndopavasvika vakati mama mukai, mama mukai. Ndobva ndamuka, ndobva ndanotarisa, ndokuona a pane zvinhu, matumbu aya anga ari manyoro zvekuti anga achitobuda ropa. Ndopandabudawo ini ndikati chako wega mukondo wesadza. Ndobva ndabuda ndokuenda paseri apo, uyai mundionerewo zviri pamba pangu. Zvaita seiko? Ndikati ah, pamba pangu pane karusero, asi karusero aka kane kakamoneredzwa nechuma. Ndobva vakati ah, asi waitirwawo zvandakaitirwa kana pangu ndakamboona paine chi paine kachitswanda, asi kachitswanda aka kaka kaine kanga kaine nhingi, kaive nenyama itori fresh, asi pakakanhongwa nemumwe murume akachipotsera uko chitswanda chiya chiti hachina kana nebasa rese. After 30 minutes akaona chitswanda chiya hapasina, chabva. Ndikati ah, uyai muone. Ndopatauya tese ndokudaidzawo kuti ah, inini ndinonzwa mudumbu, chiiko chiri kuitika maigaba? Ndikati aiwa, uyai kani, kwaita muroora kumba kwangu. Zvikanzi muroora mukadzi waani? Ndikati a muroora mukadzi waHosiya, handei. Zvikanzi ha, kana ari muroora handei, handei. Ndobva tauya, ndokusvikovhura gate, ndobva ndapinda, ndati ndoonereiwo, ndiye muroora wandaigirwa pano. Ah, maigaba, chii chakadai? Ndo zvandaonawo zviripo izvi. Ndobva vangoti ah, izvi izvi ha, tatya nazvo izvi. Ndobva tati saka zvino toita sei? Inini sekuru vanga vari kumunda, kwakufonera sekuru kumunda, ndobva tati uyai. Ndobva vazouyawo, ndokusvikozvionawo zviri papo. Sekuru vakati ah, saka chiregai titotsvagawo vanotibatsira, vanotibvisira izvi. But vambosvikawo zvavo, indaa yekuti ndaa ndisina hangu shereni muhomwe. Kansela yambi yati mhanyirai kumapurisa munodeedza mapurisa, adee mama mangowana lita yenhengereke yefuel, ndamhanya ndaenda nemi kumapurisa, manotora mapurisa muzoona. Asi hatina kuzozvikwanisa hedu kuzviita saizvozvo. Saka vazongoona mumwe mupostora azongovabvisira, ndobva achipisa chinhu chacho ichocho. Pandakatanga kutogara ipo pano 86 kusvika pari nhasi. Makambosangana nezvinhu zvakadaro? Handisati ndambosangana nazvo, ndosaka ndazomhanyawo kunodeedza abi yangu kuti uyai. Ava ndevamwe vangu vari munogara apo, vatouyawo vakutozoonawo kuti ah, ko nai, ko chii chii. Vese vakatenderedza panapa vangouyawo vachiona kuti ko chii. Hatisati tambosangana nezvinhu zvakaita saizvozvo. Kana tikataura tichiti vavengi, tikati varoyi, muroyi nemuvengi zvakangowo zvimwe chete, handiti? Saka apa ini ndinongotarisa ndichiti pamwe anga muvengi andishanyirawo. Zvekare ndine dambudziko rekuti musi wa5 December ndine mwana wandanga ndaendesa kuannex achiita senge dzambo dzinenge dzambotiza nepwere, aingonhonga mapepa, akanhonga magubhu, zvigaba, kudii. Saka munin'ina wacho akati a munhu uyu mbomuendesai kuannex. Ndokumuendesa kuannex kuParerenyatwa. Saka tamuendesa kuannex kuParerenyatwa, vakamboti ngaaende kuLancet timboona kuti drug raari kunwa, raanga ari kushandisa, idrug rudzii. Akashaikwa. Akanzi ngaaende anotorwa CT scan. Akaenda akanotorwa, akashaikwa chakaonekwa. Vari kuti ivo pamwe dzimwe nguva brain yake ndo yaakuita senge yemunhu mukuru ari kuma 70 years. Iye anga ane iye ane 40 years. Saka musi waakanzi mangwana ari kubuda munhengereke muhospital akabva angoti masina ashaika kusvika pari nhasi patigere pano handisati ndamuwana mwana wangu. Saka kutomutsvaga ndiri kutomutsvaga. Saka apa zvandinetsa kuti ndiiti right mwana ndamushaya ndakusangana nezvimwe zvakaita sezvizvi saka zvinoreva kuti vavengi vandivavarira ka kana ari muvengi andivavarira ah, eh, semunhu wenyama ndinogona kuti ndiri kugonera munhu iye ndichimutadzira hazvingazivikanwa saka ivo vanhu ndivo vangatoziva zvandinenge ndakavatadzira kana kuti ndichi asi kune vamwewo zvavo vandinongoonawo vekuti kana tikasangana muroad mumwe haatokumhorosi mumwe haatotarisane newe anotongopfuudzana newe zvinoratidza kuti panawo.